kulendi bata kusangana zvekare kwataita paCoolin TV channel yenyu one chivhidhivhidhi chatinokupai nhau maupdates nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika. Nhasi pane nyaya iri kundibata-bata, nyaya iri kundirwadza chaizvo yamadzibaba Veshanduko avo vakasungwa mushure mekupomedzerwa mhosva yekunzi vaidistributa maflyers musi wakadeedzerwa demonstration naComrade Bombshell Blessed Geza musi wa17 October. Saka panapa nyaya yakunetsa ndeyekuti madzibaba Veshanduko utano hwavo ma1 ende vari kunzi vari kurambidzwa mukana kana vari kunyimwa mukana kuti vaende kunosangana naprivate doctor kuti vakwanise kunge vachinobatsirikana. Iko zvinezvi nyaya yacho mamiriro yakaita pari kunzi madzibaba Veshanduko is serious ill in prison, but prison authorities are reportedly refusing him access to private health care. He was abducted from his home and tortured before being dumped at police station, accused of distributing flyers in support of anti-government protests called by war veteran Blessed Geza. Prison sources say Karembera was initially struggling to urinate naturally. Now he can't at all. Pari kunzi madzibaba Veshanduko vakatanga vachitonetsekana nekuti vaite weti, asi iko zvinezvi zvaakutonetsa nekuti havachatokwanise kutoita weti yacho zvamuchose. Ndo nyaya iripo, nyaya iri kunetsa, nyaya iri kurwadza vanhu veZimbabwe. Iko zvinezvi nyaya iri kushungurudza. Kana ndichiti nyaya iri kurwadza nekushungurudza vanhu veZimbabwe, tikada kutarisa source yabudisa nyaya iyi, because most of the times it's very important for you guys to know kuti nyaya inenge yanyasobva nepapi, ndiani anenge anyatsoenda akanoinvestigata nyaya iyoyi. Nyaya iyi yainvestigatwa nevanhu veZimlive, ndo vayafambira nyaya idzodzi zimlive.com, mukavatsvaga munosangana navo. But let's go deeper, tione kuti maZimbabweans mamwe vari kutiwo kudii, because nyaya iyi haisi nyaya yekutamba nayo. Kana munhu akutadza kuita weti, machances akawanda zvichida anenge akabatwa kumaprivate parts kwake uko. Dzimwe nguva anogona kunge pakapfura kana nebanga kana kutochekwa zviro kutoda kuti vatonyatsotarisa kuti achiri nawo maprivate parts ake akakwana here, kana kuti pakatoitwa utsinye, kana kuti kafira mberi, kana kuti something zvekuti zvinonhingina. Because normally vanhu vacho kana vakuda kurova unosanga nomwe kuti anenge achitsika pese pese zvekuti uchazonoita sei, uchasara uri mupenyu, they don't care. And that system iyoyo amene kuti yakazotanga sei, kuti kana munhu chero kanzi ane mhosva yaapara anotanga torwa oenda kunorohwa zvakaomarara ozonosiyiwa kumapurisa. Zvinhu zvekuti zvinorwadza kuti munhu anotanga aitwa zvese kana akadzima ari ikoko, ndo paunozongonzi asi kuzikana kuti akatorwa nani, and the rest is history. Zvinorwadza zvinhu zvakadaro. Now pane munhu wekutanga ari kukomenda on this issue ari kuti I don't know who needs to hear this, but if you are into politics and your net worth is less than $100,000, you are being used. Honestly, you can't claim sanity of mind beating a fellow Zimbabwean like this. No. Zvanyanya. We will all perish in these circumstances. ZANU-PF is cruel kana tazogara. Hanzi vanhu ivavo utsinye huripo zvekutodaro. Pakashata vedwe, pakaipa. That's the result of fighting a military state with barheads. High time diasporans will raise funds to hire international military groups to fight guns with guns to bring civilian government. Yakutorwa inotyisai. Zvakangonakira kuti it's comment section yepa Zimlive. Dzimwe nyaya dzekuti takuda kuzodaiso vane diaspora. I know zvazviri zvinhu zvacho, and it's not everything zvokuti zvinoda kuti zvinge zvichitaurwa on public. Now umwe kuti it's said kuti akutamburira mahara. Waanoti president wacho ndiye wekuti gore riya it's stupid kana zvazoita izvi vakomanaka ama1 apa pari kutorwa chamisa pari kunzi iye waanoti president wake ndiyo gore riya kuzobuda chiti zvekudemonstrate zvi stupid. Saka amen pazvopera sei. I even tried to reach out kune vakomana ivo vavenhingirikini ndichiti guys, what's your take on the issue of madzibaba Veshanduko? And vamwe havanondipa mhinduro iri nhingirikini ine musoro. Vamwewo vacho vandakatira kuti reach out vakati chamwari
nyaya inoitika ndeyekuti munhu pese panoitwa chinhu chinenge chine maorganizers, so maorganizers they have to take care of munhu anenge anhingirina, because it's like havatitrustika kuti alright, since anga ari mufield achiita zvaanga achiita izvozvo anga ari kuti anga ari kupandukira here nhingirini, because ari kuti anzi aya mafights emuZANU-PF, ma-issues akaita seiwaya. Now umwe ari kuti not that I'm being insensitive, but the man needs to stop fighting for politicians who don't even care about him. Moget Changirai took care of his foot soldiers, not this Nero uyo Kentenge kana abuda mujeri ngapfire chikomba pasi asiyane nezvekuitira ma-politicians. Parikunzi aiwaka uyo ngaachisiyane nekuningina akumana zvakaoma vedwe. Nangu I don't know, maybe you know one thing chandoda kuti muzive. Isusu hatizivi, because normally chamizo chanogona ngasina ubuda akachitaura pamwe ari kutoassista munhu. You never know. Tisatamhanya kungonomhanyira munhu kumberi kuti kochamiso chaari kuita sei, hapana ane proof kapanapa kuti haasi kubatsira kana kuti ari kubatsira. You understand? Right. Umwe ari kuti aiwa anofira mahara muchinda uyu, anotambudza mudzimai wake nevana, advise him kuti asiyane nokurwa nekumukira. Right now he is suffering alone. Vaimuziva they hold in their comfortable offices. Zvakaoma vedwe. Inangu mumwe mubvunzo ndakatombobvunza that question, and vanhu vakawanda vakaiona kunge iri too sensitive. Vamwe vakati yo why uri kudaro, we are human beings. Haukamu kuti isusu tinopuwa pfungwa toregedza kudzishandisa, toregedza kudzidhonzesa, tinotoshandisa pfungwa dzacho tofunga, because we have to think about this honestly. Kana munhu achinge anzi anga achishandira nhingirikini, ko nhingirikini kana kuti Mr. Nhingirikini, Mrs. Nhingirikini, why is so difficult kwamuri kuti musumuke muchizoti maakuda kubatsira munhu? Why is so difficult? Alright, munhu ari kuti ndikushandana nhingi ko kungosumuka moti ko munhu wangu akuwadzwa kana ndikuda kuzomuassista nechakadai. Is it so difficult? And if it's so difficult, why? Why is so difficult? Saka ndope ndakabvunza ndakati, what about Mdarageza? What is he doing about this issue? Mdarageza ari kumbotiwo kudii, since iye akashanda kana munyika haanawo kana maconnections, saka kuti zvese zvaitero zvezvaana kana vanhu vari vaironga navere vekutiwo vanenge vakabatawo mamwe makonawo kudepartment wo kana rehealth iko kudepartment wo kana rekumanhingirikini kumaprison, kuti munhu wacho kana achinge anhingina abatwawo musho havana kana kwavo. Because kuona zvinhu zvakusvika pakuti kwese makona ese akabatwa, apa vanhu vanga vari busy kufara vachibuda vachiti uyu ari kubva kwavari saka ane makona ese akabata. Because vanhu vakaona munhu weZANU-PF achisumuka achida kurwisana neZANU-PF, chinhu chaanotanga kufunga ndechekuti 2017 vakazviita zvikabudirira, because vaibva neikoko vakatoziva kuti kana takuda leso takuda unovharira apa tovharira apa todidididi apa, zvikashanda. Nawo vanhu ndopfungwa dzavanenge vachiri nadzo. Ende kuna vamwe vanhu vekuti zvechokwadi politics vanozvipinda ka-one direct nemwoyo. But anyways, regadza tienderere mberi tione kuti vamwe vari kuti kudii, because amanaka hainangu handisi kuziva. Aiwa, who is in their right minds joins a protest being coordinated by people hiding in manholes, diaspora and hotel rooms whilst iwe uri kwasadza? Umwe wari kutaura kuti ko vanga vachazviita. It's not the right time honestly. Mangwara kama gwara evanhu makangozara munhingirikini. This generation could have never waged the liberation war against the settlers with this kind of mentality. Zvakaoma wedwe. Ende chandakatoona nhingirikini, this regime inotodhila nevanhu vacho vari brave vacho, vanenge vachinzi ava ndo vari brave, ndo vanonhingirikina. Anyway, handisi kuziva kuti tinozviona sei. The people who do these atrocities manzwiro avanoita tsitsi when the same system targets them. We are not smart. The likes of Walter Muzembe are languishing in prison, having benefited from a broken system. Vakanyarara zvavo. Because imwe ndo nyaya iripo yekuti alright, vanhu ngavachenjedzane, vangwadzane. For example, izvo so unogona kunge urimo musame political party yavo iyoyo, uri musame government, uri kushanda urimo. Even kana uri minister of chichi, unenge uri pa any position uri kushanda uri, zvakakosha kuti uzivise vanhu kuti tazvinzwa zvese zvamukutaura, kuti nhingirikini abatwa azobatwawo azoitwa sei.
but apa pakuzorowa munhu muchimukwadza akafira mberi muri kukanganisa handiti mati munhu ane mhosva saka ndo matongera munoita mhosva iri kukwadza munhu dai so zvinhu zviri simple logic. Dambudziko rakuitika nderekuti vanhu vakuda kutora chizano chekudhara chacha vochidzosa futi new system but iyi yanga yakakanzi zvakuitwa zvinhu vakushanda vanhu vakushandisa brain but zvinhu zvekare zvakudzoka and ndikutoona mamwe maold horses vakatotanga kutopinda mumanhingirikini vakuda kutotanga kutodzoka unodyawo kuti aiwa totoda iso tongosapota zviripo tichivaona zvedu tongotarisa nemaziso kuti okay ndo zvazvinoita but it's okay. Muri Zimbabwe handisi kuziva but I think I've been trying and I will still trying kuti vanhu vakaita seava vakwanise kuwana help but inini ndatoita pangu ndatoitawo side rangu ndatoitawo zvandotokwanisawo. Please situation hainaumira mumushe kuna Madzibaba Veshanduko. It's high time yekuti imimi munge muchiseva brother because most of the times vanhu vesava kuti vabude vachiti alright takutoita zvakadai manyemwe kana kuti maningi nacho anobva kwamuri imimi vana veZimbabwe because ndimunenge muchitsigira chinhu muchitoti saka pakudiwa chinhu ngatitoita titoite zvinoningirikira zvinoita. You get the point? Saka pakashata ameno ndatopedza but ndo nyaya ndiri kuona inini yaMadzibaba Veshanduko hanza havasi kukwanisa kuita weta handisi kuziva kuti vakakwadzwa kusvika pakuita sei bozokuona maroverwe rudzi kunzwa kutadza kuti aningirikini ndokutotanga kutozvinzwa sandakambonzwa zvakadai so izvi Kulian TV team VAT asi vanhu vachishamsika Kulian TV haichatsika saka subscribe wozolaika nechawana zvisapana chichazosha everybody say Kulian yeah information is brilliant yeah everybody say Kulian